Right muri Zimbabwe makadiko kumatiwi manenyika kwese kwa muri mufaro wangu kudai kusangana nemi nyama nemwe ya zviri pamwe chete hanzi musha usingasvike waeni musha unenge wakaita seiwo nasi tatsikwa nejaguru na mukoma Beni Hatasa Muzana Mombe rega tori mukana wekuwachingamiza makadi munhu wa Mwari ndakasimba makadi DJ T1 aiwa isu tinosimba fara zvikuru kusvika one pano T1 station aiwa tinopamberi nekutenda zvikuru right mukoma Beni toda kuziva isisu kuti padamba refu idzvara makaburitsa iri rakamira sei mungangotitsanangudzira muchidimbo zvichida vamwe vasati varinzwa icho kwadi DJ T1 tine damba refu idzva rinonzi mutasvi wemafungu idamba refu rinenzi yona 926 takatoita mavideos pane mamwe masongs mamwe asati abuda mamwe ari kubuda munguva shoma yekuteera iyoyi nziyo dzacho pane inonzi mweya wemufi pane inonzi neutsvene pane inonzi ngwarai senyoka pane inonzi mitemo yamasangano munoziva kuti pane vamwe vanhu vanombondibvunza kuti manyorero anoita murume wenziyo dzake anoita kunge fanika nyanduri kunge handizivi kuti nziyo dzenyu munodzinyora sei mukoma Beni munorotswa here munonyora sei nziyo dzenyu mungangotitsanangudzirawo muchidimbu ina ndiroti nziyo kana ndarara ndizvozvo asi zvinotondishamisawo nekuti mubvunzo iwoyo nekwandiri unosvika kakawanda saka chinotondinetsa ndechoti vanhu vanonyanyonzwei munziyo dzangu chavasinganzwi munziyo dzevamwe because ndinotongonyorawo semanyorero anoita vamwe asi ndinozongofunga kuti pamwe chinozotisiyanisa ndechekuti panguva yandinoshaya time yekurekodha paya ndinoramba ndichidzoka kunziyo kwangu ndichivhizita ndichichinja zvimwe ndichidini pamwe ndizvo zvinozobatsira kuti painozobuda inenge yawana mukana wakakura wekushandwa. Alright. Aiwa tinopambiri nekutenda mukoma Beni Hatasa Muzana Mombe. Right mukoma Beni. Damba refu iri rabuda raenda kuwanhu. Pane zvimwe here zvitsva zvatiri kutarisira unyoro ihwohwo kana kuti 2020 uno 2021 watiri uno. Hongu zvitsva zviriko zviri kuuya takatoita imwe single kudhara tapedza damba refu iyo inonzi Chirikadzi mbiri video yacho yapo pa YouTube zvakare. Saka tiri kutarisira kuti ticharamba tichingodropa ma single songs nemamwe ma projects kumberiko kune mamwe ma collaborations andakaita imwe yakabuda mamwe ari munzira kuuya saka hatisi kumbomira tirongoramba tichiita izvozvo. Aiwa ndinopambiri nekutenda andizi ndinenge ndakuita kunge ndakunyanya kubvunzisisa sunungukai munhu wamwari sunungukai munomboitawo here munombofeachawo here nevamwe pane vamwe here vaimbi vamakambofichawo nawo hongu ndakaficha nevaimbi vakasiyana ndakamboficha nomusa Mhangami ndikaficha namukoma Rogers Bepete ndikaficha naTete Egat Murudzwa Ndembera alright hongu ndoma vandarangarira panguva inoyi asi imimiwo semuimbi mukoma Beni muchitarisawo masongs enyu achipinda muwanhu muri kuzviona sei ari kupinda sei muwanhu vanhu vari kumatambira sei album nyowani iri ndiri kuona kunge riri kugamuchirwa zvakanyanya kudarika album Let's go. This is your radio, your station.